Mwari zvikuru mangwanani ano. I have a text I want to share with you, people of God. I've got a text I want to share with you. That's Genesis 28. Genesis 28 from verse 10. Genesis 28 from verse 10, and I'll read. Now Jacob went out of Beersheba and went toward Haran. So he came to a certain place and stayed there all night, because the sun had set. And he took one of the stones of that place and put it at his head, and he lay down in the place to sleep. Then he dreamed, and behold, a ladder was set up on earth, and its top reached to heaven. And there were angels of God ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord, the God of Abraham your father, the God of Isaac. The land on which you lie I'll give unto your descendants. Also your descendants will be as dust of the earth. You shall spread abroad to the west, east, north, and south. And in you and in your seed all the families of the earth will be blessed. Behold, I am with you, and I'll keep you wherever you go, and bring you back to this land. For I'll not leave you until I've done what I have spoken. Then Jacob awoke from his sleep, said, Surely the Lord is in this place, and I did not know it. Let me share this text with you, people of God. So it's Genesis 28 from verse 10 up to 16. Genesis 28 from verse 10 up to 16. Then also, I want us to go to John 1 verse 48. Nathanael said to him, How do you know me? Jesus answered him, Before Philip called you, when you were under the fig tree, I saw you. Nathanael answered him, Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel. Jesus answered him, Because I said to you, I saw you under the fig tree. Do you believe? You will see, if you believe, you will see great things. And he said to him, Truly I say to you, you will see heaven open, angels of God ascending and descending on the Son of Man. Mwari wakudzwe kuda kweshoko rawo. Nyaya ndinayo mangwanani ano, inyaya ndinongopa musoro shoko unoti system. Kana kuti tsika, kana kuti system. System yandiruda kubata nezvayo ndeyeropafadzo. System yeropafadzo kumunhu ari kunamata Mwari yakamira se-system or a picture of a dream yakapiwa Jacob achienda kwa Laban asvika panzvimbo inonzi Bethel. Bible rinoti wasvika panzvimbo wakatora dombo ndokubva ariita pilo kwaakurara. In a dream ndokuona paine manera kana kuti a ladder or a staircase. Ngirozi dzaikwira nekudzika, and the Lord was standing on top of the ladder. Mwari vakati ndinewe, kwese kwaunoenda ndinewe, I'll bless you. So izwi reropafadzo, izwi rekubudirira ndoranda kubata nokuti rine chekuita ne a system or a dream yawanikwa pano paBethel. Bethel zvinongoreva kuti house of God, imba yaJehovha. Imba yaJehovha ishadow picture yemuchechi kana kuti yako nokuti miri yedu itemberi yaJehovha. Zvino kana paine a vow of blessing uye pane a dream or a picture of a ladder ngirozi chikwira nekudzika, zvingarevei muupenyu hwako nhasi? Zvingashandawo sei muupenyu hwangu nhasi? I am a believer, ndiri temberi yaJehovha. I am the house of God. But muimba yaMwari, Mwari vaisa a vow, a promise kuti ndinewe ndinokuropafadza. Asi hazvina kungotaurwa bedzi. Pane a dream, a picture yezvinhu zviri kuoneka. Jacob wakarota ngerozi dzaikwira nekudzika pari pamanera. Jesu wauya muNew Testament now.
unotaura kuna Nathaniel kuti ukatenda uchaona ngirozi dzinokwira nekudzika pamwanakomana waMwari. So the picture yakarotwa naJacob, Jesu akuinterpreta, picture yake iye Jesu, he is the ladder. Ndiye nzira inotisvitsa kuna Baba. Ladder ranga rakakonekta earth richinosvika futi mudenga. Kuda kuti Jesu paari kuuya ndiye anova unobatanidza vanhu naBaba. Jesus is the way. Or let me put it this way. Jesus is the only way. Hakuna pastor, hakuna preacher anokonekta vanhu naMwari. A pastor can be used by God to preach the gospel, but the ladder is not the preacher. Tine vanhu vazhinji vanotaiwa ninga anogona kuparidza ndopatakabata ndoshasha ndiye anogona. The truth of the matter is Jesus, Jesu bedzi ndiye nzira. Unoziva here kuti munhu unogona kusanzwa zvandinotaura kana kupinda kuchechi kwedu, but akagamuchira Jesu akatemwa neropa raKristu, you can still make heaven without Muparinga. I am not the ladder. Handisiri ninzira. Just a vessel used by God to minister the word. Kana pakava nemunhu washandiswa naMwari zvinotyisa, zvinoshamisa, zvadiwa nevazhinji, qualify kuva a ladder, a system inokonzera kuti munhu naBaba vave neukama. Jesus is the way. Bata ipapa, Jesu bedzi ndiye nzira. He is the only way. No preacher, no prophet, no pastor. Jesus is the way. So Jesu pauya kuna Nathaniel anoti I am. Uchaona iwewe ngirozi dzinokwira nekudzika pamwanakomana waMwari. Zvino tabva kumashure okuti naJacob warota chiroto chengirozi dzaikwira nekudzika upon a ladder. My angels, my spirit beings, they operate in a way, in a dimension different than human beings. As it knows, only the human beings need a ladder to get up or to get somewhere. Unaona vanhu vari kuisa mapoye magetsi, vanhu vari kuita zveroofing, vanhu vari kupenda, vanoshandisa a ladder, a system that can be used by men to get to another level. But Jacob ndokubva arota naungirozi dzisingafanirwe kushanda a system, which means pane a supernatural ngirozi, a supernatural being iri kufamba pa natural system. So pane picture ye natural system and the supernatural system. Mwari vari pamusoro vachiti I am with you. So yeropafadzo yemunhu inoshanda based on those two systems. The supernatural ichiconnectana ne the natural. Saka shoko richiti I will bless the work of your hands. Which means the blessing is already there, but waiting for those vane maoko ari kushanda nekuita. Kushanda nekuita, the work of your hands is a natural system, but the blessing upon the work of your hands is a supernatural system. So Jacob ari kurota paine a natural way, nzira, but pa natural way pane ma supernatural beings, ngirozi vatumwa. What are angels? They are servants or spirits. So pangirozi dziri kufamba nekukwidza pamanera pane a picture, chiratidzo chekuti the natural inofanirwa kunge iripo for the supernatural to operate on the natural. Amene kana ndiri kudzika zvakanaka. Hakuna blessing inouya nokuti wapinda muprayer ukachema,
Ukapinda prayer ukachema, that's good to cry unto the Lord. But the Lord will give you a revelation, an instruction, or an understanding. Inofanirwa kukucreatera a ladder system, a picture. A system, a picture. Yekuti ugone kusangana ne blessing. So Jacob wakaenda kwa Labani akadzoka aine yeropafadzo. Jacob haana kuti zvandava nechiroto ichi, I'll stay here, kana ndichaenda mugomo ndonochema ndononamata, ndoburuka ndane mombe makwai nezvimwe zvese. No. Wakaenda kundoshanda after ava nechiroto chezis system. Which means as a believer, pese paunoda ropafadzo. So ndinonamata mangwanani ano, Mwari ngavakupe chekuita, Mwari ngavakuzarure masuo, arikutsvaka basa ngariwanikwe. Zvinobatwa nemaoko ako, Mwari ngaakupe mukana, ngaakupe opportunity. Wakaipa unoziva kuti ropafadzo yako ine chekuita nezvaunobata. So nedzimwe nguva unoatakwa zvekuti hauna chekubata, unoshayiwa chekuita. Father, I pray over your people this morning. Vasina zvokuita, vasina chekubata, ngavavhurirwe masuo, mikana nema opportunities kuvana venyu mukati merino gore ra 2023. Ndataura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. A ladder must be there. There must be a natural system for them to connect to the supernatural system. So Jacob wadokerwa arara akarota. But pano ndikuona Jesu achitaura na Nathaniel achiti, uchaona ngirozi dzichikwira nekudzika pamwanakomana wemunhu. So mwana wokomana wemunhu ndi Jesu. Jesu pachake ari in two dimensions and to explain. He is God, he is also man. He is God, he is also man. Jesu pachake munhu, but asina kuberekwa nenzira dzavanhu, nokuti hakuna anonongedzerwa panyika kuti ndiye baba vake. Mandara yakava nemimba nekuda kwamweya mutsvene, nokuti Mary wakanzi the spirit of the Lord will overshadow you. So I product yes spirit and Mwari mweya. So Jesu pachake kana achiudza Nathaniel kuti uchaona ngirozi dzinokwira nekudzika pamwana wakaona munhu, tikadzoka kuna Jacob, manera aakarota anova iye Jesu. Zvada kuti pana Jesu kana munhu atenda muna Jesu, ari kuoperate in both dimensions, the God side and the man side. The God side is supernatural, the man side is natural. So blessing yemunhu inobva number one pakuziva shoko raMwari uye pakuva neinformation yezvinhu on the ground in the natural realm. Jesus is the ladder. Nokuti pano ari kuti kuna Nathaniel uchaona ngirozi dzinokwira nekudzika pamwanakomana wemunhu. Kuti chiroto chakaitwa na Jacob chine chekuita na Jesu. So pana Jesu, Jesus is the word. So kana riri word iye Jesu, zvireva kuti munhu ari panyika anofanirwa kuva neshoko, the natural and the supernatural word, which is the word of God. Ganzoke kumashure. So Jacob arota ari panzvimbo iyoyo, akaona ngirozi dzinokwira. Kureva kuti zvinokwira zvatinoendesa kuna Mwari, zvinhu zvatinochema, zvichemo zvedu zvatinodawo kuti Mwari vatiitire. We cast our burdens unto him. We cry unto him. We pray unto him. So ngirozi dziri kukwira, dziri kutakura minamato nezvichemo zvevanhu zvichienda kuna Mwari. Ngirozi dziri kudzika, dziri kudzoka nemhinduro nemaropafadzo. But pane a system pari kutsikwa nekufambwa panova a ladder, a system which is natural. So zvawachema, is there a system, a structure inoita kuti Mwari vagone kuadresa nhau dzako? Why? Nokuti pawachema kuti ndiri kudawo mari, ndiri kuda zvinobatika upenyu huendeke. What are you doing? Where is the system? Where is the ladder? This message inondiconnecta kuna Ezekiel 37. Munana wakaitwa mumupata, kumabhonzo akaoma aparara kuti azova vanhu. Chakashandwa nacho mabhonzo,
bonds were available. Ndimwari unoita zvinhu out of nothing. Uye ndimwari unoita zvinhu out of something. So mumupata maiva nemabhonzo. Pakaprofitwa mabhonzo akaita inonzi bone to bone. Pakafomwa yandinoti a skeleton. Nyama ikava pamusoro pemabhonzo. Mabhonzo akava vanhu. Zvoreva kuti a skeleton is a system inodena the supernatural to come upon. So munhu paanochema nokuti Mwari nditire zvakati, Mwari ndirangarire, mhinduro dzako dzinofanirwa kufamba nepaladder system. So the ladder is a many-made thing. So mubvunzo woti uri kuitei? Kana usina chekuita, nokuti nyika inokurwisa nekukudzivisa kuti ushayiwe chekuita nekubata, I stand as an apostle of Jehovah. I decree and I declare over your life. Basa ngariwanike. Zvekubata nemaoko ngazviwanikwe muupenyu hwako. Mwari ngavakuzarire mikana. Anova iye Mwari wakapa Adamu garden rekushanda. He can also provide for you an opportunity, a place for you to work. Ndiri kunamata nokuti ndi Mwari wazuro, nhasi namangwana. Mwari ngaakuwanire nyasha. Iye asingashanduki wazuro, nhasi namangwana. Kana wakapa Adamu basa rekuita mubindu, he can also create a way, an opportunity for you, a place for you to work. Ndiri kunamata mudikani mangwana ano 2023. Mweya weurova unokutevera ndinoudambura iko zvino. Ndiri kutaura nyasha dzaMwari dzinokuzarira masuo nemikana pekubata nezvekuita. There must be a ladder for the angels to ascend and descend. Zvinofanirwa kuuya muupenyu hwako ngazviuye nekuda kwekuti there is a system you have created. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Vana venyu zvavanobata Mwari, nyasha dzenyu ngadzidururwe muupenyu hwavo. Ndinotaura vatumwa vanobva kuna Mwari vakataura kutakura maropafadzo nemablessing. Ndinotaura vatumwa Mwari vanobva kwamuri kuropafadza nekugonesa vana venyu. Zita renyu rikudzwe, rinamatwe, ribatwe neutsvene. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Mangwanani ano ndinonamata newe mudikani. Mwari ngavakupe mukana. Bible rangu rinoti time and chance are given to all. Time and chance are given. Ndi Mwari unopa mikana. Ndi Mwari unopa opportunities. Time and chance are given to all. Mwari ngavakupewo mukana muupenyu hwako. Mweya yese inorwa nekuvhara opportunities muupenyu hwako ndinoirayira ishayiwe simba mangwanani ano. In the name that is above every name, let there be a ladder system in your life. Ngapave nepanofambika nepanotsikika kuti ugone kuropafadzika. Nyasha dzaMwari ngadzikutevere, dzikurwire, dzikugonese. Wese unoda kuvhara opportunities ako ndiri kunamata nokuti Mwari ndi Mwari wekuti kana avhura hakuna unovhara. Kana avhara hakuna ungavhura. Mutsvene akatendeka, Mwari wamasimba ose. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba, ndinotaura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa muupenyu hwevana venyu. Opportunities mikana kuzarira kwemasuo. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Nyasha ngadziwanzwe. Mwari ngavakurwire. Nyasha ngadzikutungamirire. Zvamunobata pamunopinda nepamunobuda. Favor ya Jehovah ngaibate pamusoro peupenyu hwenyu. Muri ngadzichengetwe. Pamunofamba ndinotaura kuchengetwa. Every spirit of accident, I reject it in the name of Jesus. Zvinobatwa nemaoko avo ngazviropafadzwe. Nyasha dzenyu mutsvene ngadzidururwe. Zvavanobata ngazviendeke. Mhuri dzavo ngadzichengetwe. Mweya wemaaccident, mweya wetsaona ndinourayira uregere kubata muupenyu hwavo, muhama dzavo, mushamwari dzavo. Vana ngavachengetwe munyasha nerudo rwenyu Mwari. Masuo ngaazarurwe. Zvekubata, zvekuita ngazviwanikwe muupenyu. Ndiri kutaura mikana, opportunities, mabasa.
mukati merinogore Baba, ndarayira mweya wokushayiwa chekuita, mweya weurovha uregere kubata pamusoro peupenyu vana venyu. Doors be open, doors be open, doors be open. Mwari makarangarira vana venyu veIsraeri, mukavawarira zvokuita munyika yeKenani, mukavapa neland nepekushanda. Mwari mabasa munavo, vana venyu Mwari kuti varachengete mhuri dzavo. I pray for the land and the natural system, for them to connect to the blessing. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Bye bye, bye bye. God bless you. Musipere munyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, nyasha dzamwari dzikutungamirirei, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you.